Aku cari coba. Wanachinobi. Those come snag na mababy because monyenga mababy akatoshata mababy akashata ndo wanotonyenga iwo. Tinosha. Ngata dzakabhebha akashaya ndo type yako shaba. Shaba. Ndamba kuudza Tinobi ndo chichangoda kuchiitira ichi musikana chakashata mani chinditori nani. Akura zvakadaro azviti. Aiwa azvita. Kuchii? Later that day. Apa sandinde turova smart shanji ndo tumbodi kutombobelekisa vana sha. Pakaipa sha. Say if I did double my hustle, no mean say I go down. Guys akandikangwa kare gandiende. Kuenda pane uya uya futhi wakudaenda pane uyu futhi ayewa shazi. Boys msadaro boys. Ayewa tenda tese. Ayo saka anje tinombona ntangoka uyu. Moyo wangu nakuda.